Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages kuri sei kwose kwamungava muri kuma TV mana enyika. Kune avo vakatumidzira messages avo messages mamwe andiri kusangana nawo last month. Please do not delete your messages. Ndoda kuti ndige ndichedza kucover as many messages as I can. Saka ndichange ndichizoku postera nyaya dzakawanda dzamuchange muchizoteerera panapa. Try by all means to listen to all the episodes kana kuri kunzi munenge makasununguka kuti munge muchikwanisa kuzobatsira vana haidi. Chimwe zvekare kana ndikasakwanisa kurespondawo kuma comments enyu ndinenge ndiri mubishi zvekare kuti ndinge ndichiku rekodherai zvimwe zvirongwa, so you can continue helping vana haidi mu comment section. Rekedzai tibva tapinda muma messages avo atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mukomana chimakadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu kokuromba zvakuri easy nai. Panenge pachinzi munhu aromba, it's not like there is something that is special that happens. I guess kuti ndokusaka vanhu vakawanda vachiti zvekuromba izvi ndezve fake. It's like paunotendeuka unofungidzira kuti maybe uchatonzwa ngirozi dzichiimba kana kuti uchaona denga richivhurika wotoona Jesu wacho kana kutoona Mwari, but pane akambonzwawo anything here paakaita munamato wekuti Ishe Jesu pindai mumwoyo mangu. Handiti hapana kana chaunombonzwa, it is just something that is normal. Ndo zvinongoitikawo pakuromba, ndo panorasika vazhinji, vamwe nekuzodyirwa mari because munenge muchida n'anga idzo dzinokuitirai mashiripiti. Paunorombeswa unokwanisa kusatomboona kana shura, unongopiwa chinhu chingori normal chekuti unongonzi enda unoshandisa chinhu ichi, zvinhu zvako zvichaita bomb. Ende kana ukange wapiwa chaunenge wapiwa neng'anga inenge iri yechokwadi, zvinhu zvako zvinotanga kutongoflowa sezvakaitika kwandiri. Mukomana ichi zvakaitika ndezvekudai: ndakauya muno muSouth Africa mainge muri mugore ra2014. Ndauya muno muSouth Africa mugore ra2014 ndakabva ndachizotanga kuwirirana nevamwe vasikana vainge vari vekubulawayo. Vasikana ava vaita zvekufambidzana nematruck driver. Tainge tichishanda pane rimwe prazi, saka paprazi apa pairimwa zvakasiyana siyana. Pairimwa mawatermelon, mavesi aya, mapotatoes, macabbage, maonion negarlic. Saka matruck aipota achiuya achizotakura zvirimwa izvozvo zvichiendeswa kumarket. Saka taipota tichidanana nematruck driver zvekuti waitosara vamwe pavanenge vava kuendeswa kulocation because taikwira rimwe truck iro rainzi Hambauya. Saka truck iroro makuseni rinotora vanhu mulocation rovaendesa kumaprazi, then kana wava usiku machaisa paya ziHambauya riya rouya zvekare robva rakutorai rokudzoserai kulocation. Saka dzimwe nguva kana wabata mhene yako waitongosara paprazi wotongorara mutruck. Mutruck makakufanana nemuhotel munotobika kana kutogeza because munenge muine space, wotozorora mangwana makuseni wotomuka wotoenda kubasa. Ndizvo zvatainge tichiita, but ndakadzidziswa nevasikana ivavo. Ndakazotanga kudanana nevamwe baba vainge vari vekuMalawi, vainge vachifamba nerimwe Scania rainge rakanaka. Baba ava vakatanga vari truck driver ndokubva vachizodzingwa basa. Pavakadzingwa basa ndakadhilita mafone numbers avo ndikati ndichamudii munhu asingashandi, ini handidi munhu asingashandi. Ndokubva ndachizotanga kudanana nemamwewo matruck driver. Baba ava one day vakazondifonera vakandiudza kuti vainge vachida kundiona. Handina kunge ndakaziva kuti ivo vainge vatova nemari yakawanda. Ndakava ignore ndikati iwe mafone numbers angu ndakakuudza kuti usaramba uchifonera pamafone numbers awa nekuti ndava nemurume, unokwanisa kuzondirovesa nemurume wangu. Vakabva vachizotanga kutaura nemumwe musikana
uyo wandaiwirirana naye, uyo wandichati Portia. Vakatanga kudanana naPortia. Portia akabva achizobva muPrazi akatanga kugara mutown. Handina kunge ndakaziva kuti ainge ava kutodanana nemurume wandainge ndakamufambidzana naye. By then ndainge ndava kugarawo nerimwe bharanzi iro rekumasvingo. Murume aisvota iyeye ainge aine chimwe chiruzevha chekuti it is a long story mukoma apa ndiriwo munhu wekuti ndakangokwererawo mugeto, saka zvekuzonzi unoroorwa nemurume anenge aine ziku strong rural background zvinonetsa, but ndakangoshingirirawo. Ndainge ndava kuzviudza kuti sezvo ndashaya mbinga inokwanisa kundiburitsa munhamo, ndava kutongoita zviripo, plus ndainge ndava kuda mwana and I was already pregnant by then. Portia akabuda mumaPrazi akatanga kugara mumasuburb. I could not understand kuti Portia mari yake ainge achiiwana kupi, saka Portia akazotengerwa motikari. Ndo pandakazoenda kumba kwake. By then I was 4 months pregnant. Ndikati Portia ndiudze mari uri kuiwana kupi. Ndopa akabva achizoti undiregerere zvako, but ndakazotanga kutaura naex wako. Ndikabva ndachizozviziva kuti ainge ava kufambidzana naJoseph, not his real name. Ndakarwadziwa ndikati asi hazvinei nekuti Joseph ndakamuvhairira. Ndikati ko akakutengera motikari ndiani? Akati zvose izvi zvauri kuona zvakaitwa naJoseph because ndiye ari kundichengeta. Ndakabva ndati neniwo ndikuda kuti ngochindipinzawo muchigemu, chinditsvakirawo mbinga ine mari. Akati panguva iyoyo ainge asina munhu waainge achiziva. Akazoenda kuMalawi Portia naJoseph, uko kwaakazoenda akabva achizonorombesewa, but ng'anga yacho akadzoka nayo muZimbabwe because vainge vari sekuru vekuZim avo vanopota vachienda vachinosimbisiwa neng'anga idzo dzekuMalawi. Ndokubva achizoromba. Mukunoromba kwake kwaakaita akanzi anofanira kuti ange achitenga lip gloss. Kana atenga lip gloss anenge achifanira kuti ange achizopota achienda nayo yonogadzirwa. Kana akaizora kungotarisana nemurume mumaziso, murume iyeye anobva atonyura murudo. Ndakaseka paakandiudza nyaya iyoyo. Ndikati iwe unopenga, uri kungodyirwa mari. Akanditi kudyirwa mari sei? Nekuti ainge abva mukutengera brother yake motikari, vainge vachiita zvichikorokoza, akavatengera generator neimwe equipment iyo yavainge vava kutoshandisa kumaini kwavo, vava kutoita mari. Saka ndakabva ndati neniwo Portia ndiconnecte, ndikuda kuti ndinge ndichipindawo muchigemu ichi. Takabva tachizoenda kuZimbabwe tiri tose. By then Joseph ndainge ndava kutaura naye. Joseph akabva ati kwandiri, sezvo wakandirwadzisa kuti ndige ndichikuregerera, uri kufanira kuti unge uchindipa mwana wawakatakura. Ndikati iwe ndingagokupa mwana wandakatakura sei? Akanditi mwana iyeye ari kufanira kuti ange achizozvarwa but akafa. Ndakabatikana. By then ndainge ndava mu8 months. Ndokubva ndachizobvuma 9 months dzakati dzakwana ndikazvara mwana ainge akafa. Ainge akandiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizoti mutumbi wemwana wangu ndiri kuuda, sezvo ndainge ndakarambana nababa vacho nechekare ndava kugara naPortia. Takatoenda kune imwe mortuary, then ndokubva tachizoti tainge tichida kuita cremation, but akazotora madota acho akaenda nawo kuMalawi. Akati ainge andiregerera. Mukomanashi ndakazobetserwa neng'anga. It was very funny because vakangonditi enda kumashops unge uchinotenga lip gloss. Ndikaenda ndikanoitenga, ndauya nayo vakaiisa muhari, but muhari imomo mainge muine kamba 3 dzainge dzirimo. Ndokubva vachizonditi ndinge ndichiitora. Pandakaitora ndakarumwa nekamba dziya. Ndine ronda paruoko rwangu risingapori, but ronda iri rinongoonekwa chete nevanhu vaya vanenge vaine chipo chekuprofita. Kana usiri muprofita, kana munhu anonamata, kana kuti ng'anga, haukwanisi kuona ronda iroro. Zvandinoita pandinotanga kusangana pabonde nemurume wandinenge ndichangobva mukutanga kudanana naye, ndinomubata neruoko irworwo rune ronda kuitira kuti urwa unobuda muronda hunge uchizosara uri panhengo yake. Ndo zvinozoita kuti ange achizongoramba ari chiname changu apa anenge aine mari achindibhega ndichimudya mari kungozora chete lip gloss iyo inenge yakagadzirwa
kungofamba mukoma kana ndikangotarisana nemurume ndikangonyemwerera so anobva achizotova wangu, kunyangwe zvikanzi anenge aine mukadzi wake waanenge ainaye panguva iyoyo, anotouya ototsvaka nzira dzekuti ange achitaura neni like somehow, then tobva tatotanga kutongotaura tose, otondikumbira mafone numbers, ndotomupa mafone numbers angu, then tozosangana after that. Mushonga uyu uri very powerful zvekuti varume vakawanda vamwe vanozotogumisidzira varamba vakadzi vavo vachifungidzira kuti maybe ndinenge ndichida kuzova mukadzi wemurume uyo wandinenge ndichidanana naye, but at the same time ndinenge ndichidanana nevarume vakawanda. Chinongonditambudza mukoma ndechekuti ndinogara ndichingobatwa nema-STI mamwe asingarapiki. Ndinokwanisa kuita kana mwedzi wose ndisina murume wandinenge ndarara naye, but ndotoona kutoti ndatova ne-STI like vana drop, and ma-STI awa haarapiki, and ng'anga iyoyo yakatondiudza kuti muchange muchizopota muchibatwa nema-STI awo asingarapiki, nekuti pamhiko dzekuti unenge uchigadzira mari from nothing, hanzi unofanira kuti unge uchizorwadziwa pane pekuti unenge uchizopiwa punishment naMwari. Saka sezvo ndichishandisa sikarudzi yangu kuti ndinge ndichiwana mari zvekare nemishonga, saka punishment yacho ndeyekuti ndinopota ndichirwara nema-STI, ende ma-STIs awa kana ndikarara nemurume iye haakwanisi kuti ange achitorawo an STI kubva kwandiri. It is just a punishment. Zvekare nenyaya yekurinyuwa mushonga, kushanda nechinhu chino expire kuri very tricky mukoma, handidi kukunyeperai, it is very tricky because ndakatombobvunza friend yangu ndikamuti asi nhaiwe ndiudze kana kuri kunzi ng'anga yedu ikazofa, what does it mean? Kuti tichazoshaya here varume vanenge vachitichengeta, or what will happen? Because zvinoitika mukoma, even though tichibata mari sezvandakuudzai kuti friend yangu iye akati apa hanzvadzi yake mari akabva achizotenga equipment yekumaini. Kumaini ikoko kwakafiwa zvekuti gomba racho rakazosvika pakuvharwa nachief vemunharaunda umo vavainge vachiita zvekukorokoza, because chief akati mafiro ari kuita vanhu awa pane mets dziri kutambwa chete. Saka iyewo ainge asina kundiudza kuti zvinhu izvi zvine ropa nemakuva mukati. Saka hanzvadzi yake akabva achizoita accident, akapararira muaccident, not kuti akafa, but zvakaitika ipapo mukoma ndinoona sekunge kufa kunenge kuri nani, because aita accident kudaro akavhunika makumbo, anotofamba atori muwheelchair kutaura kudai. Saka zvose izvozvo haana kunge akandiudza kuti ndo zvimwe zvinhu zvinoitika, kuti unenge uchifanira kuti unge uchizopota zvekare uchideura ropa, kana kuti ropa rinotongodeuka usingatozvizivi kuti wadeura ropa. Like in my own case, ndine hama idzo dzakafa, ende vose vanofa vanongofira muma-accident. Nyaya yandiunza pano mukoma inyaya yekuti vanhu vazhinji vanokwanisa kuti tsvatuwaro, but ndiriwo munhu wenyama, handisi kuda kuti ndige ndichirasikirwa nekaupfumi kandiinako, because what I have discovered is mukuromba kwedu kwatakaita unokwanisa kutanga business. Ndine mabotics akawanda awo andakavhura tikatomboenda kuteki tikanohodha, but unombotanga uchapisa zvozongoti mbombombo, hakuna kwazvinoenda. Ndakavhura zvekare mashop, asi kwazvakaenda hakuna, zvinozongotonhora kuti no, nekuda kwekuti mari dzacho dzine mishonga mukati. Saka tinopota tichienda tichinorenyuwa mavows edu, ende pakunorenyuwa mavows unotora lip gloss inenge yasara kana kutovhura
kachigaba kacho, then wobva wachizoita yekukokota, wobva wachizoizora pamuromo pako. Sekuru vanoburitsa nhengo yavo wotanga kuinanzva nekuiyamwa kusvika mbeu yabuda, wobva wachizoisvipira mbeu iyoyo inenge yakazara mumukanwa mako mune imwe hari. Then kana wapedza momirira zvekare kuti vange vachizowana simba. Kana ndirini ndatanga, then friend yangu anobva achizoitawo dzakewo mhiko. Ndokurinyuwa kwatinoita mavows. Zvino handizivi kuti kana kuri kunzi vakafa, because friend yangu iye ndiye anonyatsokuziva mamwe madeep secrets mamwe andisingazivi sezvo akangondiitawo hotspot. Yo vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna evanzvadzi vedu. Hanzi munokwanisa kunditi tsvatuwaro, but hanzi seka urema wafa. Hanzi kana nemi mukoma munokwanisa kungomuka makatoromba, even though musingadi, so do not judge me. Ndikuda wo mazano kubva kune vedare kuti ndoita sei zvekuraramira ndiri pakungo extenda ma rituals awa ini ndinoona sekunge zvine njodzi mukati. Ndoita zvangu in secret here, ndotsvaka munhu anondibatsira in secret, so that inenge iri plan B yangu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, vafunga kuti vange vachienda kune imwe ng'anga. Can you advise to do that or not? Let us try to speak with her in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu? Ndinoseka zvangu. Ndaenda kugana then ndikabva ndachizorombesewa. Saka kurombeswa kwandakaitwa mukoma, the funny part about it, mazuva ano munyika medu munozviziva kuti chiri kutonga chinoratidza kuti une mari kupa vanhu magifts akasiyana siyana, but chinongondisekesa semunhu akaromba, even though ndava kusagara hangu muZimbabwe, ndava kugara kune imwe nyika asi muno muAfrica. Pandakaromba ndakanzi ndinge ndichitengera vanhu magifts muchechi. Ndakatengera vamufundisi motikari vakabeuka nayo, ndikatengera zvekare vamwe overseer motikari vakapotsa vabeuka, but overseer ava chakavachengetedza. Hamene kuti ndimwari here kana kuti midzimu yavo, but ng'anga yakandibatsira haina kukwanisa kuvaona muglazi vachinamata. Yakangoti handisi kuziva kuti munhu uyu ari kuchengetedzwa naMwari here kana kuti naSatani. Ndakavatengerawo motikari. Mazuva awo pakatanga kubuda mafortuna, ndikabva ndachizoisa pledge ndikavatengera motikari yandakatenga muSouth Africa ndikaenda nayo kuZimbabwe. Ndakaitenga pamurungu, yainge isiri nyowani zvayo, but yainge ichiri in good condition. Pakatanga kubuda maToyota Fortuna, ma old models acho, ndo motikari yandakavatengera vakabeuka nayo, asi vamufundisi vakafa. Ndakavatengera Jeep Cherokee vakafira muaccident. Saka ndinoti pose pandinonzwa zvichinzi kuna nenge apiwa magift, kuna nenge apiwa magift, zvinotondinetsawo kuti sei vanhu vachizogamuchira zvimwe zvipo zvakaita seizvozvo, because inini from what I know mukurombawo kwangu kwandakaita hameno, maybe ndini ndisingaziviwo chikonzero chiri kukonzeresa kuti vamwe vanhu vange vachipa magifts avanopa vasingarwadziwi nemari. Maybe vamwe vane mariwo yakawandisa, but inini mukomanashi pose pandinopa munhu gift ndinomupa gift yakakura. Saka gift iyoyo ndinenge ndichitotenga soul yake, nekuti kuromba kwandakaita ndakanzi unofanira kuti unge uchizotengera vanhu mapresents akaita semotikari zvekare nedzimba. Ndakatengera zvekare ex-girlfriend imba, asi akafa, haana kukwanisa kumugara mumba imba yaakavaka, because ndakamutengera iri stand. Ndikati usazoudza vanhu, I just want to say thank you nezvose izvo zvawakandiitira, even though takazorambana. Akatoshamisika because tainge tisina kana mwana. Ndikamutengera stand, ndikamuudza kuti sarudza kwaunoda kuti unge uchizowana imba yako. Akasarudza, ndikamutengera stand, then ndikatanga kumupa mari achitenga building material. Imba yakavakwa mukoma
ndokubva achizotanga kurwara. Akaipedzisa imba, akazopinda muimba make ari mucoffin because akazochemerwa popamba pake. Ndakaendawo ndainge ndiripo parufu rwake because vanhu vainge vasingazvizivi kuti imba iyoyo kubva ichiri stand mari yakashanda imari yangu kuzosvika imba ichizopera kuvakwa. Imba iyoyo tova nemuromo because hama dzacho dziri kutoroyerana imba iyoyo because akaivaka ne modern design. I'm just thinking out loud kuti kambe vanhu vari kupiwawo zvipo kuti pane zviripo kana kuti these are just people that have so much money, but inini mukoma handina munhu wandinotengera mudziyo. Ndikangomutengera mudziyo mahara anotofa chete nekuti ndo mhiko dzangu idzodzo dzeurombwa. Kusatodzoka kumusha kutotya zvipoko zvevanhu vandakauraya vanokonekta kana ndikangotsika ivhu remuZimbabwe. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu vari kuti vari muno muAfrica but havakwanisi kuti vange vachidzokera kumba hanzi nekuda kwekuti ndikangotsika ivhu remuZimbabwe vanhu vose avo vandakachekeresa hanzi zvipoko zvavo zvinobva zvatokonekta zvobva zvatoziva kutoti munhu wedu adzoka zvototanga kutovapfukira vototanga kutopfukirwa nemweya yevanhu vavakauraya. Saka ivo vari kuti ameno maybe vamwe vanhu vane mari asi hanzi yangu mari haingobudiri mahara. Ukaona ndatengera munhu mudziyo ndinenge ndichida kutomushandisa paurombwa uye zvekare vanoti n'anga yavo yakatoshamisikawo kuti pavakatengera overseer Fortuna hanzi vakabeuka nemotikari but havana kufa. Asi hanzi n'anga iyoyo yakati munhu uyu handisi kumuona ari munhu anonamata but handisi kuziva kuti chii chiri kumuchengetedza. Hanzi havana kufa asi vamufundisi vakatengerwa jeep, vakabeuka nejeep hanzi Cherokee vakafira passport. Strange things they do happen in this world. Zvakangoma azvo vedu we.